Mukoma wangu zviri sei? Ndizvo brother mimi. Zvongodaro handitika. Ndechiri kukumbirawo kuziva kuti imimi zita renyu chairo munonzani? Right, ndinonzi Kevin Oliver. Tichakumbirawo kuti munge munotitaurisei mushana. Alright, ndinonzi Kevin Oliver. Kelvin Oliver. Kevin. Okay. Ko chii chakaita kuti imimi musvike muzuva ranhasi kuzogara muimba yakadai so? Alright, pandakabva kubindura nasina pekugara ndaidrive makombi. Sorry. Pandaidrive makombi nasina mari yekurenda kana kudii. Ndazongosvika kunoko yonti anoona nevana mechanic pagaraji pavo pano pavanogadzira mota. Anakumbira kuti ndirarewo kuti pekutanga vaindipo mari yechikafu but pari zvino pakaoma. Right, maane nguva yakareba sei muchigara panapa? Tongoti yakwana gore plus. Alright. Kumakombi amaidriver imi makombi ekupiroti here kutakura mapassengers aya kana kuti? Ndemapassenger but ndakambotanga ndadhiraivhira yainzi pathway schools. Alright. Ndaiziva ipapo. Ko chii chakazoita kuti imimi muzosiye kupathway schools muchienda kunodriver makombi, uye zvakare chii chakazoita kuti musiye makombi muchiuya kuzo pathway ndakasiya nyaya kuti muridzi wacho pakashaya yakuranwa nemudzimai nevana. Saka vane segregation against varungu zveshe. Racism zveshe. Then makombi pandazodhiraivhawo vamwe vanobhadhara vamwe havabhadhari. Kana vana kuti waita mistake bichana chichi vamadhiraivha engu vanoda kupindawo. Saka imi vazukuru kana chii vada kupinzawo vashamwari vavo kana kuti vazukuru vavo. Saka tonoti segregation kuti why mapa murungu kombi isusu tiripo vazukuru nechii. Racism. Alright. Saka imimi mukoma wangu imimi vabereki venyu kana kuti dzimwe hama dzenyu dziri pedyo dziri kupi? Haungakwanise here kuva vanoita se vane vanokubatsirai kuti muve munobvawo panzvimbo yakadai so muende panzvimbo inenge yakanaka? Pari zvino zvapana. Amai nebaba vangu vakashaya tsaona. Mudzimai wangu nevana 2 vakatorwa necyclone idai yochimanimani. Iwo ndaiziva yekuchimanimani. Tine urombo naizvozvo naika. Tongoti hama dzangu pari zvino zviva ndimi vanotema imi. Kana ino varungu borodhe vavo ndikumbira rubatsiro vakati go back to your black people. Saka anenge haingwani pakatoipa. Saka menge musina here nhoroondo yekuziva kuti kana kuti nhoroondo yekuziva kuti madzitateguru yenyu vari kupi? Handina. Makangozvarwa munomu? Ndakakura ndiri kuchildren's home. Kuchildren's home. Saka rubatsiro rwamungade mukoma wangu imimi kumhuri yeZimbabwe kune vese vari kuona all over the world, mungade help yakaita sei? Alright. Pekutanga ndoda proper accommodation. Then kana paito kabasa ndoda kushandawo. Even though ndine 54 years old, but ndiri willing kushanda. Kushanda. Then panye shikafa. Handina. Singe zvino ndine mazuva ndisingadyewo. Alright. Mungaite here kana business idea panogona kuve nemunhu asingakwanise kukubatsirai nebasa but pamwe anogona kukubatsirai necapital kuti muve nemunotangawo kana business? Mungazvikwanisa here izvezvo? Ndokwanisa. Senge dream yangu ndekumutsa inonzi fast food takeaway kana kuti restaurant, because ndakadzidza nazvo izvozvo. Example senge vari kuita avo dai ndine muridzi weipa ndio dream yangu ini. Saka vanhu vangade kukubata imimi mune phone number rizorongwasa kukubatai? Right, mungokwanisa kuti pa phone number idzidzi? 0780 819 589. Nodzokorera futi 0780 819 589. Alright. Muri yeZimbabwe kana pane vanokwanisawo kubatsira mukoma Kelvin Oliver
sunungukai kuwabata panhamba dzavakupai idzo dziri kubuda pascreen apo. Anokuoneka nemufaro ndiManass mwana wekwaChibanda, ndiri pano paunit L seke Chitungwiza. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.